ndokubva taenda kuRwizi takararira kumusaidhi meRwizi musi wacho iyoyo vanhu vacho vatotiregedza vanga vatora zvinhu zvanga vatora ndobva azowana umwe mukadzi muzulu ndo pandakanyanya kushungurudzika apa kuti ndiende kumba handanga kana mari yekuenda kumba pana asingabvumidzwi kana foni yekuti ndibate foni akutoti haititi panapa pabatwi foni because foni ukatobata foni mukadzi unodini unohura ndokubva ndaenda kumba kwavo ndobva ndasvika ndikavaudza nyaya yangu kuti pandinogara soso ndiri kugara neumwe mukadzi mumba but inini ndinonzi wadza pasi uvatechi pasi mukadzi uya achiata naye pachi pabhedhi because waitova musikana wemunhu hanga asitorina basa nazvo ndakambotowira mutsime ndichizama kudhaya because taidhaya zvakafanana nesintirairiya rekuti unoita wekukiringa kudai mvura ndakambotowira mutsime because ndanga ndichiri mudiki maybe ndakada kudai ndobva ndashayiwa balance ndobva randirova ndokubva ndawira mutsime zvokuti dei ndisina vanhu vandandinavo ndaidei ndakatofiramo mutsime ipapo Chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunonazviitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitwega ndikurumbidze ndadai so chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotova ndikuende johannesburg netsoka ana mai vanga vari pavatesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold makasimba here sisi kusimba makadini mukoma tiripo muchazongoti simudzei inzwi kuitira kuti vateereri vanatsokunzwa chaizvo chaizvo tinotenda nekuuyawo pachirongwa chedu chinonzi Across the Border mufaro wedu kukuonai muri pano muri eZimbabwe ingada kuziva kuti nhasi tiri kutaurawo nani ini ndonzi Letwin Machingauta ndobva kumasvingo masvingo yakakura kamunobva kunyajena kwanyika vanhu orai Nyajena but ndakandozondokurira hangu kuChipinge kwasave kudhuze nekwachechecho but kunonzi kuseri kwaGudu alright Letwin ane makore mangani izvezvi ne 23 yeah. Alright. Letwin akawanikwa here ane mhuri here aiwa ndakambowanikwa hangu svika kuramba alright toti zvakaramba here tongoto alright tinotenda so munhu umwe naumwe anouya pano toziva kuti pane nhoroondo uye munhu kana achizonga afunga kuti ati ndakuda kumborarama ndiri kunyika isiri yangu pane zvinenge zvakonzeresa kuti munhu azonge echidaro Letwin tisati tasvika zuva rekuti ati akuenda kuJoni yeah. tingati Letwin akakura sei timbonzwa nhoroondo yekukura kwake kuchikoro kwaakaenda mhuri yaakakurirawo yanga iri sei makuriro aLetwin anga akamira sei okay ndingati baba vangu vakashaya ndandichitori mudoko handimbotovazivi kana kutovaziva maybe ndakazotovaonerawo pamapiki mama vangu vanga vakawanikwa kuNyajena kwanyika vanhu baba vangu ndobva vashaya takazvarwa tiri 3 inini nemasista angu 2 saka pavakashaya mama vakazotitora tikandokurira kupi kwasekuru kuChipinge uko kwaGudo pataigara
mama ndobva azogara maybe ndaenda ne5 years. Mama ndopa wakazondowanikwawo nikasiyiwa nagogo wangu nanasekuru wangu andaigara nawo. But magariro acho ataiita anga akatooma. Pakugara kwandaiita nanasekuru wangu pavakazotondo wese pavakazowana vakadzi vavo ndovainyanya kundiabhusa. Maybe bucket ndakagona kutorisenga ndichiri mudoko zvisingaiti zvekuti izvi zvipandire ndine problem yechest yekuti ndakanyanya kusenga zvinhu zvairema. Kuenda kuchikoro kwandakaita ndofunga ndakaenda kuchikoro ndakasvikawo grade 7. Kubva grade 2 ndofunga grade 1 pakudzwa pandakaitwa ndakanzi handinambobhadhara school fees. Grade 2 ndo pandakatanga kubhadharwa neBeam pachikoro pandaienda ndobva ndasvikawo grade 7. Pandakasvika grade 7 mari yekuenderera mberi ndo yakazonetsa. Pakanetsa mari ndaitogara tichitoenda kumunda nanagogo wangu. Tichienda kumunda tichienda kumombe. Watobvawo kumunda maenda kumombe ndichirisa mombe. Kubva ipapa ndinombobvira ndambozodzokera kuchikoro. Ndokubva sekuru vangu vadiki ndopa vakawana mukadzi. Mukadzi uyu waiti kana sekuru vakaenda kubasa pavanodzoka kubva kubasa vaindinyima chikafu asingandipi chikafu vachinditivhurira mombe ndichienda kumombe. Apa gogo vangu vanozvara mai vangu varipo but vanga vakura vavasina auction because utori munhu waitochengetwa. Kuti ndiende kwamama ndikatiza ndikamboenda kwamama ana sekuru akatevera. Vaitevera nemakomplaini kuna mama kuti mwana wanyu haateereri ende izvozvi mama vakamboda kuramba waneso vaiti muri kuda kutora mwana wako nekuti izvezvi mwana wako akura takamurera akakura izvezvi wakuda kuziva kuti wakugona kushanda uda kutora mwana wako. Mama onditi zvina mhosva dzokera. Ndadzokera ndo ndakasvika ndikagarawo. Saka neshamwari yangu imwe yandaitamba nayo ndakamboenda naye kuchikoro. Iyo yanga ichamboenda naye kuchikoro yanga yatova kusekondari. Iri kusekondari ndokubva yaiva nasekuru vaye vaiva kuSouth kunoko ndasingambotovazivi. Ndobva maybe vakati nditsvagirewo mukadzi semataura akaita kati nditsvagirewo mukadzi. Ndobva akati ndina sekuru vangu vanoda mukadzi chichi. Ndakambotoramba zviya zveuhwana udoko. Ndobva atiti iwo tinogara zvakanaka semagariro auri kuita apa usi kugara zvakanaka zvatinongoona nekuchikora uchatoendewa watogara unondofudziswa mombe bhutsi hauna. Sekuru vangu anotoshanda kuSouth Africa. Ndobva ndakabvuma paya nefriend yangu iya. Friend yangu ndobva yatonditizisa ndobva yaenda kumba kwayo ndobva yafonera sekuru. Sekuru wacho akati saka bo. Ndobva pandakaenda pamba pavo muzukuru wake uya ndobva ndazoenda kumba kwavo ndobva ndatosvikawo kumba kwavo. Ndobva ndakagara maybe ndisati ndambotoonana nemunhu wacho wandatsvagirwa zvegore rese wakambotosungwa. Ndakangotogara pamba paya chingoti as long zvitori nani zvazviri nani palife yandairarama ndichiri kupi ndichiri kumusha ndichitori kumba kwedu chaiko chaiko kwana gogo wangu. Ndatoona life itoti zviri nani. Yazosvika December ndokubva atumira mari kumusha ndobva ati ndoda kuti ini ndiuye kuno kuSouth Africa. Ndokubva ndatorwa neumwe malaicha aingotobvawo kweduko. Ndobva tauya maybe takafambira road inonzi kwaikupi kuchikwalakwala. Tasvika kuchikwalakwala kuya tisati tambotosvika tichitori muroad kuti nzvimbo dzacho handinatsi kudziziva. Maybe takasangana nematsotsi mbavha. Vakatishungurudza zvimwe isingaiti. Ndobva vatora mafoni ndobva vatora nemari dzataiva nadzo. Munhu wataiva naye ipapa ngati atiperekedze. Ndobva ati ini handichisina auction because handisina mari yekuti tidini muende mberi. Ndofunga mari ndatorerwa apa malaicha chaicha anga atoenda nekubhodha because anga atori nezvinhu zvake zvakakwana. Ndokubva taenda kuRwizi takararira kumusaidhi meRwizi musi wacho uyoyo. Vanhu vacho vatotiregedza vanga vatora zvinhu zvanga vatora. Ndokubva malaicha ndobva azofona akati pane mota yandiri kutuma kuti iuye ikokoko. Ndobva yakazosvika mota ndobva yatitakura ndobva tasvika kuno kuSouth Africa. Tatosvika mwedzi wekutanga nemunhu
wangu yatakagara zvakanaka aitoake munhu mukuru pandiri zvisingaiti because anga ane 33 years pandaigara naye because kutotsvagirwa mukadzi but pandakataidzwa mapiki ndakataidzwa ichi achitori mupana ndopatakambataidzwa kanzi ndo sekuru vanga takatosvika kunoku. Iwe wangoni manga? Ipapo ndandine 16. Ndokubva tatogara ndikati zvinei regai ndini ndigare as long ndangotozvitambira and ndakatobva kumusha ende kumba kuti ndidzokere izvezvi hazvichatoiti kuti ndidzokere ndodzokera ndichiti kudii. Ndobva tatogara nemunhu uya tagara mwedzi wese hapana kana problem yandakamboona. Ndakazoti mwedzi wechi2 ndandabata nhumbu yemwana uchitanga kunetsa waiuya nemagirlfriend mumba akaenda kana sometimes waenda kubawa kwake anga asingadzoki because unoshanda zvechikorokoza ainoenda kubasa paye waitouya ogara ototi ndakumboenda kubawa mamwe mazuva asingauyi mamwe mazuva achiuyawo. Ndobva azowana umwe mukadzi muzulu ndo pandakanyanya kushungurudzika pakuti ndiende kumba handina kana mari yekuenda kumba pana asingabvumidzwi kana foni yekuti ndibate foni akutoti haititi pana papabatwi foni because foni ukatobata foni mukadzi unodini unohura. Ndokubva ndakagara ndofunga ndakagara naye 3 years because ndakazotobva mwana ane 3 years ipapa atova ne 3 years mwana wangu ndichingotogara ndisina auction because ende kunzvimbo yandaigara ndasingatendegwi zvekuti ndingaenda kwamakeluani kana kumbototi shamwari kutotamba neshamwari kwanza utambi shamwari inofurira. Ndobva ndakazosanganawo ndandaenda pamall ndachigara kuDevton uko paSquareni ndazosanganawo ndatonzwa vakadzi vanga vachitaura shona ndikati naye vakadzi munogarepi. Ndobva vatoti togara muDevton nechepapi pacho. Ndobva ndikati ndikumbirawo namba dzenyu kati kwakanaka here ndikati kwakanaka just munomu handisati ndamujaira mujoni munomu ende handisina. Ndobva vatoti okay vakadzi aya ndobva ndazovafonera ndobva ndakumbira foni because ndandakadzinyora pachipepa. Ndokubva ndaenda kumba kwavo ndobva ndasvika ndikavaudza nyaya yangu kuti pandinogara soso ndiri kugara neumwe mukadzi mumba but inini ndinonzi wadza pasi uvatechi pasi. Mukadzi uya achivata naye pabhedhi because waitova musikana wemunhu haanga asitorina basa nazvo zvekuti zvadii kana kuita sei hatorina basa nazvo. Saka vaitoita bonde pamubhedha apa ini ndirimo mumba asi muri mukadzi wavo? Ndiri mukadzi wavo kuti ndifone kumba ndisina kana foni yekuti ndingakwanisa kuti kana ndifonere masista angu kuti kunoku kwandakaenda kwakashata and zvazvakangotofananawo because masista angu anga atowanikwawo akatobvawo pamba nesituation yekutoona kutoti patiri kugara pana sekuru hapaiti kuti ndiende futi kumba kwavo ndoti ndondosvika ndoti kudii nepfungwa dzekuti ndandichitori mwanawo ndototi kudii ngai ndingogara. Ndopakadzi vaye ndopapa ndakatotanga kutowirirana navo kutondiudza hama dzako dziripi. Ndobva ndatovaudza ndobva ndazotsvagawo sister vangu kuFacebook ndatsvaga sister yangu kuFacebook ndokubva vati saka uyai kumba. Ndakati kana mari yekuenda kumba handimbotowi because muriwo chaiwo ndinondotengerwa ndouya ndotobika apapa musuwo panenge pasinawo musuwo anoenda kubawa kana kuti akaenda kwaanoenda akasadzoka ndizvozvo ndakadaro. Ndobva vatoti okay saka isu hatitorina auction nditodini ende izvezvi sisi vangu vanga vasingashandi murume wavo zvakatooma wasingatoshandi. Ndokubva vati mhere tione plani ndizodini ndifonera ana sekuru. Ndobva vafonera ana sekuru ndobva vatsvaga namba dzangu ndobva ndavaudza se vana sekuru ndoda kuyakomba. Ndobva vati panapa pauihure pana vanhu vanowanikwa achidzoka achipedza waimbotizei panopamba wakatotiza wakatoita kutotiza panopamba. Ndobva ndati okay. Ndobva ndaenda kundogara ndopandakatiza ndamutiza ndakatotiza nemwana hembe dzese ndobva ndasiya. Ndokubva ndaenda kune umwe mukadzi wainzi anoda musikana webasa kuolomisa kuFoslorus. Ndobva ndakaenda kuFoslorus ndikandoshanda pana mai vaya ndashanda
apa isusu kumusha kwedu chaiko ndandisingakuzivi because pakutanga chaipo sisi wangu wakawanikwa, murume wawe akabvisira kupi, ana sekuru wangu asingadi kuti tidini tiende kumusha kwedu because ivo vaida kudla mari dzatete tichidini tichiroorerwa dziya. Sisi wangu vechitundu vakazowanikwa, ndobva zvanetsa, ndobva vabva ndokubva vazowanikwa futi. Zvodanetsa ndobva vazofamba kanzi imimi kumba kwamuri kuroorerwa hakusi kumba kwenyu, endai kumusha kwenyu chaiko mundodini mundobvisirwa. Ndopataka sisi wangu ndopavakaenda pavakazotsvaga vamwe vatete, but vatete ava vanga vasitori vekufamily yedu chaiyo kwakatokurirawo baba because baba vangu vanga vakakurirawo kumba kwamai vavo. Ndopataka pavakaenda sisi wangu ndobva vazoti ndobva vasvika vakanzi ndopamba penyu. Ana sekuru ndo vakazonatsa kutaura kanzi pana pasi pamba penyu, pari pamba pani pamai vababa venyu. Ndopa vakazoperekedzwa kumusha ndokubva vazondipa nhamba dzevamwe vatete vaiva kusauti kunoku vekumba kwedu chaivo. Ndopa ndakazobva Holomisa ndikauya kuJimmiston. Ndauya kuJimmiston kutoshanda kwacho futi hapana chandini ndichimbotoona chero ndikada kutengesa zvakatooma zvekutoti ndisingatorina kana chandaimbotoona ndikashandira munhu unzwa kana kuti waba but kana 1 rand yaunenge waba panenge pasitorina zvezvo ngokuti unenge utori nemunyama wekuti waita zvakati mari yacho tisingapuwi. Ndobva ndakataura navatete vaya ndokubva tagarisana navatete nekuti tasina kutokurirawo, pane vana vakakurira kuvawo vana bamunini. Ndobva ndasvika ndobva vati pamusika pangu panoda kutengeswa. Ndobva ndati alright vatete, ndaitotengesa zvakanaka ndichitovapa mari zvakanaka, but kuti vachindipawo mari yekuti ndiwane kutengera mwana mapamba papasitorina. Vatoudza kuti sadza ramunodya panapa ndozvamuri kutoshandira panapa, munoda kutondiudza makomplain. Ndokubva ndabva pavaigara vatete vaya ndobva ndatsvaga chimukuku chaitoita 200. Ndokubva ndagara ipapo ndakatogara neumwe mukomana wandakasangana naye kuJimmiston. Ndobva tagara tese mukomana uya achitondipromisa ati tikaenda kumusha ndodini ndokuroora tasvika kumusha. Takagara maybe zvegore rese ndobva tagara. Ndobva aenda kubasa kwaakaenda ndokubva adzoka. Aenda kubasa ndobva ndakangoita kungotonzwa kuti wauya wadzokera watoenda kumusha. Apa ndandokwereta rendi maybe 3 months or 4 months, yanga iri 5 months. Masitendi uya ndobva atanga kuti mari yangu izvezvi dzatova 5 months pasina kana mari yangu, ibvai pano. Ipapo ndasitorina kana plan. Ipapo vatete futi because ndakatobva pamba pavo, vatete pandakasvika kumba kwavo ndobva vati handidi kuti udini ugare pano because panapa wakabva ukaramba kushanda pano, ndakakuti gara panapa ndichikutengera chikafu uchiita se uchidya. Ndobva ndakaenda kuDaveyton. Ndaenda kuDaveyton paiva nevakadzi vaya vakambondibatsira futi vaya. Ndobva ndasvika ndikambogara maybe ndakagara 2 months. Ndagara 2 months dziya ndokubva taita zviya zvekuti ani munoona mumarodhi umu munoiswa mabhini, muchiiswa mabhini. Saka mune hembe, vanhu vazhinji vemunomu vanoita zvokurasha hembe nekuita sei. Pataenda kumabhini ndakatoratidzwa nevamwe mai kanzi hembe unodziona dzinotengeswa nevanhu mumarodhi umu vanodziwana kumabhini. Ndokwataenda ndichindotsvaga hembe ndichiwacha ndichiwaridza musika ndichitengesa zvichitofamba. Ndobva ndakawana hama yefriend yangu iya ndiri kufamba naye izvezvi. Iye hama yake iye kana achiona uyu like unoti mainini mwana hanzvadzi yamai vake. Ndopaakanditora ndobva ati handei todini timondoshanda tese kuJimmiston. Uyu friend yangu yanga isati yauya, yanga iri kumusha, yanga ikambotoenda kumusha, but waiti kugara achitotaura nezvake. Ndobva auya ndaita zvekubika sadza. Tichibika sadza paya tichitobika zvakanaka. Munhu ake anga asingafariri zvekubhadhara vanhu, haatobhadhari pachake iyi
kangoti at least bo kana chingototi tobika sadza iroro ratinenge tauyu topedza todya nemwana zvakadini zvakangonaka pane kuti ndoswera ndichitenderera nyika yese ino. Ndobva takagara naye kusvika friend yangu yauya ndobva yakauya ndobva anditora because anga aigara kuDevton ndobva ati hande tinogara kupi togara tese dzitsindomuziva haabhadhari hama yani yangu haabhadhari kana kuita sei ndotomuziva chero neni ndakatadza kushanda naye. Ndobva ndandogara naye kuDevton paya chitogara anga asati atoshandawo zvinhu zvakatooma but munhu anga atojaira zvenzvimbo munomu kutoti munhu wajaira kuti ndoraramawo sei. Ndobva takagara naye ndatogara nemwana wangu paya. Ndokubva auya ndobva atsvaga imba kunoku akati handi totsvaga imba uku hatishayiwi plani yekuti tiite uku because uku kune mari. Ndobva akauya ndobva atsvagawo musika ndobva ndatotanga kutotengesa pamusika paya naye friend yangu. Tatanga kutotengesa paya titogara zvakanaka tichiita sei. Ndobva akazoti ari kuenda kumusha aenda kumusha ndobva aenda kumusha ndobva pamusika paya ndobva pasara pakatorwa nemapurisa pakatopinda operation akatanga operation dzemasoja zvinhu zvese ndobva zvaita. Ndokubva adzoka ndobva atanga futi start ndobva tatotanga kutengesa tichitorarama tese nanhasi totorarama tese ndoro mararamiro atangaita. Alright. Saka so far muchiri kungoita zvekubatsirana neshamwari yenyu. Notondibatsira chero izvezvi kana mwedzi ukapera unotokwanisawo kuti mari yekuti utumire mwana Mwana aripi? Ari kumusha. Ndakazomuendesa kumusha kuna mama. Mama ari kumusha? Vari kumusha. Alright. So hapana zvimwe zvamuri kuita kunze kwekutengesa neshamwari yenyu? Hapana zvimwe zvatiri kuita. Alright. So imimi zvamunogona nemaoko enyu ndezvechii? Zvebusiness zvekutotengesa. Munenge muchida kuzviitira? Kutozviitira zvandogona. Asi imimi kuti ndikangotowana basa munhu anokuti basa iri ndoita futi. Alright, tichadzoka ipapo. Imimi mati izvezvi mune 23 years. Mune mwana akura sei? Mwana izvezvi ane 7 years. Ari kuenda kuchikoro? Ari kuenda kuchikoro. Kumusha? Ndimi muri kubhadhara maschool fees? Ndinruba. So imari yamungada kutanga business renyu? Chero ndikawana kana 5,000 chero mari yandinenge ndawana ndokwanisa kutotanga business wori kuti ndogona kuraramisawo. Murume wenyu uyo akazorora muZulu uyo ndiye baba wemwana? Ari kuti kudii? Munomboonana naye here? Arinoti kudii nazvo zvemwana izvi kuriritira mwana izvi? Zvemwana ukatotanga kutotaura naye zvemwana munotopokana unotokudza kuti kana uchida kuti ndichengete mwana ndipewo mwana ndigare naye. But unotoona kutoti kutogara naye zvacho unogona kumuchengeta iye achishanda kungototendererawo achidanana nemaZulu akagara nemuZulu akagara nemuShona akagara neuyu. Haasisina muZulu uya? muZulu haasitorina. Ndakanzwa kuti izvezvi ari kugara nemuShona because paDecember apa ndakambototi because friend yangu iyi yakati ngatimboenda uko timbondodini timbonopuwa mari yechi atikati ndiye anga atomutengera hembe dzeChristmas friend yangu iyi ati ngatimboenda timbondozama hembe timbomunzwa kuti iye unoti kudini mukutaura kwake kuti tikambomuudza nyaya. Ndobva taenda nefriend yangu ndobva asvika akati inini kuti ndichengete mwana ndipei mwana ndigare naye because muda kudla mari dzangu. Tikamuti isusu mari yako kana iwe uchiuda kuona izvezvi mwana wako kuenda kuchikoro mari yake haidyiwa nditi zvekudya zvisina basa because mukatumira mari munogona kuti kana kuti mai vangu ari kumusha anokwanisa kudini kuidya. Tokupai nhamba dzaheadmaster wekuchikoro chemwana vodini votumira ukoko mari yeschool fees kanzi handikwanisi ndipei andodzidzira
kumba kwedu. Apa mwana achiri mudoko unotonatsa kutoona kuti mwana achiri mudoko azviti kuti ndimupe mwana. Mimi ngatimbodzoke kumashure mbijana. Garaji yamati chakakonzeresa kuti muzotanga kutakura migoro inorema ku age of maimuri kuma grade 2 ndizvo mati ku age of 4 ndizvo. Maybe ndakatotanga ni 7 years because vana gogo wangu atoti ndochera mvura ndakambotowira mugodhi munoona matsime ekumusha ayaya. Ndakambotowira mutsime ndichizama kudhaya because taidhaya chi zvakafanana nesintrairiya rekuti unoita kukiringa kudai mvura. Ndakambotowira mutsime because ndanga ndichiri mudiki maybe ndakada kudai ndobva ndashayiwa balance ndobva randirova ndokubva ndawira mutsime. Zvokuti dei ndisina vanhu vandandinavo ndaidei ndakatofiramo mutsime ipapo. We all agree that nowadays money, one income is not enough. Doesn't matter you're working as a doctor, you're working as a teacher, you've got your farm, but one income, it won't be enough. So now we've got a new product that we want to support our people. We want to support our communities. We've got our own brand, Monetsi Perfumes. Guys, this is a great opportunity to make extra money. So you can be part of us, you can be a distributor, you can be an agent. We are going to train you and give you all the support. But one thing I can tell you is that you are guaranteed that you are going to make money. Yes, so let's build our brand together. Experience the essence of elegance. Monetsi Perfume. Redefine your sophistication. Because anagogo wangu aiti inachera mvura. Aujikisadza usina uchera mvura pano. Zvakati apa vakauya nasekuru vanenge vachikomplaina zvokuti ina handitereri handiti sei. Apa ndaitiwo munhu aitoterera. Ndofunga kutotanga kutonyanya kutaurisa kwangu ka izvezvi kukura kwangu ndanga ndakatonyarara zviya zvokuti ndanga ndakanyarara. Gogo ava ndi mai vamai vako. Ava gogo ava ndi mukadzi wehanzvadzi dzamai. All right. But what do you think kuti zvachinja izvezvi? Wakatora mwana ukandoisa futi mumaoko ambuya. Mwana uri kuna mama wangu. Kureva kuti ndi mbuya wemwana. Apazodzokerodze ku same history seyako here. Sezvo akadzokera kumusha kako. Kunodiwa kuitwa maduties pamusha. Maybe kana kune mombe kana kune mbudzi kunodiwa kufudzwa mbudzi kunodiwa kuitwa maduties ese kuchera mvura still. Don't you think kuti mwana wako achaenda futi same footsteps dzawakaita iwewe? Ndombozvifunga but ndofunga kuti isusu pamba pamama wangu inini hapana kana kuti hanzvadzi yangu ine mukadzi aripo yekuti inogona kuabuse mwana. Ndosaka ndakatora mwana ndikandomugadzika kuna mama because inini ndiri kunoku kwacho handitorinawo plan yekuti ndingakwanisa kuti ndichitofunga kuti pashoma pandinenge ndinapo ipapo ndikatotumirawo mwana ndikatumira namama vanokwanisa kudini kudya. Ndosaka ndakatora mwana ndikandomuisa kuna mama. Mama wako wakura sei? Vakura havo but hakwete zvekutoti vanyanya kukura. Zvekuti vanokwanisa kutarisa vana. Vanotarisa vana. Vangani ikoko vana vari ikoko? Mwana ariko muzukuru ariko ndofunga mwana wangu neumwe mwana wa sisi wangu mwana wa muzukuru wavo variko i2 because nanikiri uyu stepfather wangu vanga vane mwana wavo saka ane mwana wa1 aripo ipapo newangu. Alright. Kungovunza kuitira kuti history isange ichirepeata itself. Zvawakasangana nazvo mwana wako futi the same thing. Kungovunzawo zvangu. So iwe chaunoshuvira pamwana wako chii? Ndotoshuvira kuti mwana wangu atoenda kuchikora atodzidzawo asasirawo murodhi sezvandakaita.
mistake yaunofunga kuti yakaitwa nevabereki vako ndeipi, sezvo waitaura zvokuti kwana mbuya kwanani uchizoenda kupi uchizororwa? Mistake yakatoitika ndeyekuti pakashaya baba, mai vakada kundogara neumwe munhu kuti isusu tiindewo ukoko tindogara ukoko. Handizivi kuti chii chakaitika kuti tisandogara navo kana kuti baba ivavo vari kugara navo ndo vakati handidi vana, anambogara hangu nambozvibvunza kuona tondosiyiwa kwagogo. Because kwavari vakazondoitawo vamwe vana 3. Saiwo unoona sekunge vakatadza here? Handimbotozivi, kuona tondokurira kwagogo maybe pamwe vakati havakwanisi kana kuti mama ndo vakangoona kuti hazviitiwo kuenda nevana vangu. Because pandaitotiza ndikaenda kwamama, vanhu sekuru vakatevera vaitonoti kuna mama vangu, wakuda kutora vana vako nokuti vakura izvezvi. Saka mama vangu vava sitorina simba rekutotaura kuti muri kunetsa vana kana kuita sei. Chavainge kutogona kutochema voti mwana wangu dzokera undogara, zvichazonakawo rimwe zuva. Asi vachiri naye murume uyu stepfather wenyu? Varipo. Alright. But ndoko wakazoisa muzukuru. Asi ika muzukuru wako mwana kauyu kufanana nemi muchiriwo vana, seiko zvine zvawakugona kugara nevana imi mairambidzwa? Hatisi kuziva kuti chii chaitoitika ipapo. Alright. Tinotenda zvisinei, tinoshuvira kuti kudai zvishuwo zvemwoyo wako zvazadziswa. Tomboti pane vanenge vachida kubatsira, vangakubata sei? Nefoni. Inoti kudii? Ndaisiya panze foni yacho apa ndakatengerwa nezuro foni. Alright, no problem. Munozongotipa nhamba tinongodziisa ipapo. Atenda. Ndinotenda nekuuya kuchirongwa chedu, ndinoti kudai zvishuwiro zvemwoyo wako zvazadziswa. Atenda. Wazadzisa zvauri kuda kuachievha mulife. Atenda. Zvaitika zvese, uve nenguva yakanaka. Atenda. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika munomba mufumure chose chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so. Ndinangendirere chinorongwa nemadowanizire nimone munondo wacho. Chimanya chimwe zvekuti unoti pana baba sina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire. Pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira. Tichifamba nemuzirodi. Zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato neziro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontri.